Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapumani. Famzura zikuru meza wakamoku kuna changamiri moti kwazwa ichangamiri. Anze mama hapa wakati mtupo yenyu ndiwa nani? Mese. Ukama wenyu? Muri mkomane mwenye. Bana wani blouse. Mese. Oh, makaroro kamujili. Vana vangu vese. Vana sina. Vana vangu. Vangu. Tate vana. Zungere mimi. Aba anzo ayemi kunyanga zaima. Nasinga imbole mero. Ma. Saka mama sikwa. Tata. Wakatiza. Anonzi mulauzi yo. Mulauzi ani nani? Gore mwana. Mabakumi. Mondoro bapi? Mariram. Nayo pakana. Ngambo fambo ije mukati menjimbo zematari. Kana kuchipostori ese matari. Mundiro dzasekuru ihongu pane zvamunoziva kwete pane zvamusingazivi. Mukana wekubvunza nekuzotaurawo zvamunoda kutaura muchaupiwa. Izvozvi ihongu nekwete. Handei. Hanzi wairi moyo. Zvakanaka. Hayo taisa kanona. Kaira moyo. Hayo taisa kanona. Makambutsika weire mukati menzvimbo dzematare. Mafamba mukati menzvimbo dzematare makambodzwa here kuti vakuru vanasoro jena mukati memusha wenyu vanokushirikita kwavakaita? Vana mababa venyu ndivo vanasoro jena. Makambozvinzwa here kuti kune kushirikita kwavakaita mukati meupenyu? Chamunobata chese mukati mekurarama munoziva ese hachina kwachinoenda. Uyezve mukati mekurarama kwenyu hutenda badzi mukati mekurarama. Nekufiwa kusinganzwisisike mukati mezinzari kwenyu. Asi vakuru vekwenyu varimo mukati memusha havagoni kutarisa dambudziko iroro. Uyezve makarasirwa kure nezinzari kwenyu. Mhaka havagoni kukucherechedzai chamunosangana nacho kana chamunoita mukati mekurarama kwenyu. Havanei zvamunosangana nazvo. Kune vanenge vachifamba vachiti nhinga anoroya. Asi panenge pachitaurwa mashoko aya, munozviziva here kuti izvi handingatangi kupuma musha wekwangana nemusha wekangana ndichisiya musha wenyu. Handikwanisi kunongedza misha kana kuti uyo ndiwo wakati zvakati uyo ndiwo wakadai asi tisatatanga wenyu iwo mukabereka. Musha wenyu une urombo. Makambozvinzwa? Makazvinzwawo here kuti vabereki venyu vane zvavakaita? Ngatipinduranei. Ivai neutano, sunungukai kuri mudarira sekuru shumba. Sunungukai. Dzinza rake nedzinza rangu rakasiyana, takafanana kunana mai asi mutupo wedu muri imwe chete. Saka hazvina mhaka. Hazvina hazvo mhosva. Hazvina hazvo mhosva. Pinda mumatare chaindiyana. Makadai. Saka zviri kureva kuti dambudziko randiri kutaura riri kutangira padambudziko rimwero. Asangana nechake ngadai. Zvekuti vanhu vakasiyana mitupo kana kuti vanhu vakasiyana dzinza handizvo zvandiri kuona pano. Asangana nechake ngadai.
ndiri kusangana nematambudziko ari kusangana nemi mukurarama ndandiri kukurukura nezvo. Makambozvinzwa here zvandambotaura kuti mukati memusha wenyu makarombwa? Mazvinzwa makambotaurirwa here kuti mhepo dziri kusimuka idzi dzisingadi kuti mubate vana pamaoko kana dzisingadi kuti muvake misha inoita chine zirubva wani? Hamuzivi? Hamuna kuzviudzwa? Indofofare kana musina kuzviudzwa indokuudzai. Makashanda achikutaurirai ndambodzokurudza nekudzokurudza kuti musha makarombwa. Nosimarinzwa. Mumusha makarombwa hamuna kumira zvakanaka. Mune dambudziko nedambudziko risina kuita zvakadini. Mungabata chakanaka chemumaoko chigwendepi chigwendepi hapana kwachinoenda. Kuimbiswa nemunhu chinhu haagoni kuchizadzisa. Masango enyu anenge ari matema akamira panzvimbo imwe chete. Chamuri kuita upenyu hapana. Makafa nevanhu vari kushandira vanhu vakafa. Kana vanhu vari kuripa ngozi yakaparira kare. Unzi masango enyu matema hapana chamukumbobata. Vangofanira kuti muri pangozi. Ndinetsisi zvangu nezvandoda kutobvunza pana. Mwanangu, wati mitupo ngeimwe mainde vamwe ndizvo? Zvandiri kuona pana harisi dzinza rekumwe kwako ivi riri kutambudza apa. Uropanzwa? Idzinza remumusha mawakaberekwa uri. Pana amai kubereko. Ende kana uchiti iwewe une chauchaenda chichazораramisa upenyu handisi kuchiona. Mwana mumusha. Mwana mumusha. Vamwe nevamwe maitoda kunzi mumuke usiku makavata zvenyu muchimboenda kumbonoroya vamwe isitakarara. Hanzi maida kutonzi muende kuchitoro yavo zvaitwa mumusha imomo. Asi upenyu Katipinduranei. mubvunzo. Hanzi kana mune mubvunzo pane zvasiyiwa nachangamiri asi zvese zvataurwa nachangamiri vanozvipedza. Zvavasiya nezvimwewo zvamuinazvo kana zvakusumudzai taurai. Kana mune dzimwe tsanangudzo dzamunoda kutsanangudza tsanangurai. Ndafambira ndekuti kubva ine ndichikura upenyu hwangu hwese kubva ndichikura ndiri kurumba kwavabereki vamai vangu ikoko ndaiti dzimwe nguva ndinoona nyoka. Tati zvataurwa zvisina changamiri. Tsanangurai. Ndaona nyoka ndoiona masikati manheru ndarara nyoka ndoiona futi ndakarara. Saka iko zvinozvi yairi kuitika ndeyekuti ndoti pane musi wandanga ndakarara ndiri kumumereji iko zvinozvi hansisiri yakatoparara ndine murume wangu ndakaita achimhanyiswa asi munhu aindimhanyisa angatomunhu munhu yandimhanyisa ndakazondirekana ndaa mumagumbezi ndobva ndaona mumagumbezi manga ndakarara mei muchibuda nyoka. Saka iko zvinozvi ndine nguva yekuti ndakagara so ndotanga kunzwa kunge ndiri kunanairwa asi chine chindinanaira chacho handichiona ndozotogonzwa kunge ndapindwa nemunhurume asi ndisingatomuona. Mupindwa nepai? Kutonzwa kunge ndasangana nemunhurume bati ndaisingamuoni painotopedza ndichisumuka inotone zvainotosiya zvandotoona kuti zvishokwadi saka ndagona kunge ndati ndingangoiona hangu but nyoka inge itori pandiri. Ndo nyaya yangu. Mumwe iwe ndichazozokera kumubvunzo wako. Mama baba vangu vakangoshaya zvisina kunzwisisa ngonzwa rumwa nenyoka vari kumutututu vangoita mavanga vakangoshaya asi kunzwisisa kwatiri kufambawo mumatara matikufamba kunzi uyu
vanhu kufanira kutotera vese saka tisuzozoti tichazofamba sei nekuti nyoka handindambotanga kuti inyu muri kutaura zvenyoka mukanzwa pandatanga kutsanangura kuti matari aya paazodairo vachiti haasi muri imwe takapatsanurana tikazodai ndikati kwete mwanangu wandinzwa pandakurambira ndikati kwete dare rimwe chete ndiri mhuri imwe chete chiro ukatione mitupo yenyu yakafanana asi mumusha mavakadi mungarimwa munei zvemo saka uchati iwe ndiwambotanga kuti handisi wemuzinza iro zvino paanofambawo kwake kumadzinza kune zvakusaka ndaifunga pamwe asi zvemumusha matakaberekwa ndezvekumadzinza kwedu ndisaka ndadaira pepechiti mutupe inenge yakasiyana. ndakurambira kare kare ndatokurambira kare kare kuti zvino kunetsa ndezvemudzinza ripi muzinza rawakaberekwa ndo munoitika zvese ndikamba kusanangura ndikati hamugoni kuvaka musha unoita chingai Muchemberere muimba iyoyo. Hazvigoni mukati memusha wenyu. Mombe hadzifudzwe nemazita asi hazvigoni kuti muvake musha upi. Unomera chingai. Mese makadai asi zviri kubva mudzindira makadai. Pamakaberekwa. Mudzindira makaberekwa mune zvinhu zvaiitika zvakawandisa mukati memusha iyoyo. Mune urongwa hurimo hwakakura chaizvo. Asi hazvingakunetsei kuti moita sei nazvo uyezve handingazvikurukuri kuti moita sei nazvo. Ndoda kungozviona. Nhani mati muri kuvatiwa? Ndezvamataura kuti muri kuvatiwa? Muri kuvatiwa? Ndoda kuzviona kuti nhasi munguvatiwei. Pamwe ndini chatokuvata ikwete kwete nyoka yavari kutaura kai. Kutaura nemurume kai. Kwete nyoka kai. Kwete nyoka kai. Yavabereki venyu. Kutorasika zvinhu. Pane rimwe dambudziko rasara. Iyo marriage mese mukuda ndai waidzokora dzokora. Vakatongotanga vachibuda vachienda kunze vachihodha vachitengesa. Iko zvinozvi havana chavanoita. Chinhu nyange chekutengesa ichocho chakangoiswa muzita ravo kuti ndichamama. Hapana anotenga. Vari kuba mai? Takasiya kumba. Mavasire? Takaenda kuchechi. Aya. Asi vatiti enda. Saka vuchinobatsirwa kwavaenda. Ngoti tiuye mungozama. Timbobatsirwa isusu. Kana zvenyu zvaita. Nokuti havana kunzwisisa kuti tiri kufanira kuuya tese here. Okay, ndandadzwa kutaura dambudziko ravo. Ndosa ndazobvunza kuti saka vari kupi amai? Amai vari kumba vaenda kunamata. Handiti. Alright. Zvakakosha hazvo kuti dai amai vanga varipo. Handiti asi chemo chenyu munosvitsa kuna changamira. Asi tinowanzokurudzira kuti dai muridziwe nyaya. Hapana munhu anogerwa asipo. Handi mazviona. Vana baba vanobvuma here kuya? Kuna baba. Kana umwe chete? Aiwa, havabvumi. Muri vanasikana vanga? Vamai venyu? Vamai 3. Atatu zvakare. Kwasara mwe chete. Kwasara mwe chete.
mesa hapana ari mumba. inini ndirimo wacho charimo. Alright. Batsirei. Zvanzi uriwo. Uyabatsirwa. Uda kubatsirwa iwe urimo. Takatibatsira avasima. Kuvamo kwacho. Ndiurimo. Iwe ndiwe unoziya kaurimo. Pane zvimwe zvokuti ndirimo. Iwe ndiwe unoziya kuti urimo. Ati aya changamira vanokubatsirai. asi matari ngati magume akadai Haisari undu. taisara nondo. For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.